Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Ketty Masomera achinyomba Maloti waHurungende akambodanana naHwinza achidedzera kuti ungandiudze kuti nini ndiri ketsvinya uchimira muna Titi, chii chakadaro chinenge ngozi mai inini ndoda kukuundura. Tererai munzwe zvakoma. Nhasi da kukuadhiresa panapa kuti ubva wanyatsowo kuzvinzwira wega pano, iwe Maroti, iwe wokurambwa naHwinza. Da kukuadhiresa panapa. Vanhu vazhinji vanozongoona ndakubvarura, ndakupeta, vasina kuziva kuti nyaya yabva nekupi. Inini ukauya mugadheni mangu, ndokudambura mukosho, ndokusanganisa mudhidhi nemhata, ndozvisanganisa, ndokudambura, ndokukandira uko. Ndozvandinoita. But problem, mamwe mahuri anenge asina data, vozobatira nyaya padenga, woita chigamira padenga. Gogo ehuri, wakauya painternet, tinokuziva. You are desperate for fame. Ukasvikotanga kunopinyurisa mukosho wako uchizvimanikidzira kuna Hwinza uko, tikakuona wakunhingirikiri kwaDJ Ola uchiti, "He, Hwinza," uchida mbiri naHwinza, tikati, "Aiwa, regai tisapindire, vaidanana, vanoziyana." Heya, ukapedza ukanopetana petana nevanhu, ukapedza ukanoenda kunopetana naana mai vaTatelicious. Iwe mafikizolo wepaindaneti, unouya nebvepfepfe rekunorwisana naanashuma, tikakusiya zvedu. But ndakakuona manje nezuro waisa comment yako kwakamuchacha uko uchiti ketsvina. Let me tell you one thing, my friend. Ini ndinokubvarura izvezvi uine mimba, ndigobvarura mimba yako, ndigokubvarura wazvara mwana agosvika 5 years, ndichibvarura every day. Stay in your lane, wazvinzwa? Ndakakuona. You don't call me ketsvina. Ketsvina handitambi newe. Tinoziva kuti uri mbavha, uri chidhumo namasendeke, uri kusapotawo mbavha sewe, but not with my name, because ini ndinokudambura, ndigokudamburira street kid rako raunogara naro re. Hapana asingazivi you are desperate for fame. You are very desperate for fame. You wanted to destroy Windsor's brand, but you couldn't, because Windsor have talent. Iwewe Maroti uri kutofosera talent, hauna kana chipo chekuimba. Gara pasi. Unototyisidzira vana vaya vaya vanogara kuZimbabwe. Unenge uchityisidzira uchiti, "Hei, ndine mari, hei, handidi fame." Fame uri kutoida, ndosaka uchimanikidzira fame pastage uchiimba zvinhu zvisinganzwiki. Kana taakutaura talent chairo chairo, Maroti, rega tikutaurire isusu kuvasikana vekuZimbabwe, tarenda tinoriona kunana Yaya Good Vibes, vaya vaya vane content isinei nekutuka vanhu. Tonoona content, tinotarisa talent, tinoona talent kunana uya uya anonzani kuyu woku After 8 uyu, Squanda. Tapedza kuona kwaSquanda, tonoona uyo anonzi Nishatiz. Haikona zvako zvekuuya nemazitako anenge magate echikokiyana, wofunga kuti hanzi ha even nekuIreland. Inini ndinokuitira weti mukanwa. Zvako zvekunzi rubora ngoma, ndinokutuka kubvira uine mimba kusvika mwana iyeye aform 4, ndichituka everyday. You are desperate for fame. Iwe wakauya ukanodherera, wanetsana naTatelicious, ukaenda kumba kwamai vaTatelicious, tikakunyararira. Waenda kumba kwamai vaTatelicious, ndo vanga vatukana newe. Wakadii kunopedzerana naTatelicious? Wouya panapo, unofunga kuti unoshamisira nekungoti kwanhu, "He, mazimata." Plus vanhu vanokufonera vachikuudza zvenhema, vachikuti wakanaka, wakanaka, vanonyepa. Dei wakanaka, dei usina kurambwa naHwinza. Utongoriwo hure ritongoriwo desperate zvaro kuti ringowanawo fame, mbiri. Uri kutsvaga mbiri nedemo. He, pamhata paDJ ino. That's all you can offer. What else can you offer? Masongo acho haanzwiki, haana kana direction, hapana kana chinona. He, chimama, you are desperate, shamwari. Hauna chipo chekuimba, fokofiwe. Kana kamukomana kako kaya kaimbi chinhu kaya kaya. Shamwari, hamugoni kuimba. Garai pasi, nwai madrugs enyu uko mune bhurongo dzenyu, mogadzika mukosho ikoko. Unaona tededzera zita rangu kuti kechina. Iweyo Maloti, unoshamisira nechii? Munhu ane mazino anenge njiri, zidzoro rinenge gumukumu, unonyeperwa nevanhu. Unofunga kuti kutsvuka kunaka. Hanzi, "Im beauty with brains, me, I have money." Vanhu vane mari havauyi vakabata mauro panze kudai. Fuck off, Maloti. Kumhata kune matuzvi. Ungade kuvhundutsira vanhu kuti Zimbabwe yese ngaivhunduke nekuti Maloti ane mazitako. Hatina basa nematako, hatidyi matako kaizvo. Masipika ekusurisa aya. Dei matako akakosha, dei asina kurambwa naHwinza. You are desperate for fame. Wanoona uyu watukanewa hamanje, inini ndosvitsana newe kwamvura yacheka mheche. Handidadirwi nemunhu amitiswa nekamunhu kamutatapriyana kamutsunyarunya kaya kaya. You are desperate to be famous and you want people to pray you to kneel down kuti pauya Maloti. Fuck off. Isusu kubitterness family hatina basa neduzvi rinenge iwewe iwe, mazizino akanjanjamara anenge njiri zidzoro. He, muri vekumama, muri wekumama iwe, uri mushoma zibhanditi, zinternational thief rakanoba kuSouth Africa uko rikatiza, rakuda kuya. He, rufunga kuti unosvikotonga vanhu, wosvikotonga nenini? Musatanyoko, zidumbu. Ndo zvinokupa kumitiswa nekanhu kari kuiti kuti uti kari kuenda mhepo ikauya tsaiko, cyclone, tsunami, kanotakurwa netsunami, kakanorasirwa uko. Fuck off, Maroti, zidumbu rinenge chituta matuzvi. Kuda kudena vanhu uchiti tombokusiya kuti nekuti une nhumbu. Isaipetana naana Chihera tiine nhumbu. Stay in your lane. Siyana neni nenhunha dzangu nakamuchacha. Hauzikwa zvakatangira. Ziya zvekutenderera uchitsvaga zvibhonda zvapera nemadrugs zvekuZimbabwe zvina ana celebrity Jay-Z, Rihanna wannabe, Jay-Z, Beyonce wannabe. Uda kutomirizika nemazitako ane mange matende, plus magara ako iwo haana kunaka kayaya. Shamwari, kata kutaura magara akanaka chaiwo, tichitaura vana Natasha Nyemba vaya ane shape inooneka, kwete iwo zimunhu rakangoita zindwindwi, zijojo tank. He, ndine mari, ndine mari. Munhu ane mari anogara kumaflati kumatapi. Uda kuvhundutsira vanhu vari muZimbabwe kuti driving means you have money. You don't have money. Sit down, close your mouth. Kata kutaura mbinga dzine mari. Tiri kutaura ana andizizo, ana andizozo nedzimwe mbinga, kwete iwewe Maloti. Wakauya uchida fame, uchida kusvikoparadza Winza, uchida kunyebera kuimba. Chero nanhasi haugoni kuimba, huna chaunoimba iwewe shamwari. Pakatomiswa Tatelicious apa newe. Tatelicious is way better than you because Tatelicious ane zvese, kuti talent rekuimba, kugoti talent rekutuka nekunyepa zvese. Iwe unongodzokorora same words. Ah, kumhata kwaDJ ino, kumhata kwaDJ ino. Fuck off, Maloti. Ini ndinokuswatanura saSolomon Road zvako zvekunzi nevanhu unotuka. Indinokunetesa mwana haunyamwisi, zibeche rinoda kunyengwa nemazimudhonzo, mafailed artist asingagoni. Dai uchitombononyengawo nenhingirikiri nemacelebrity anenge vana Jah Prayzah, vana Baba Harare vari nani. Uri kunotora zvibhonda zvinoswera zvichiridza ngoma mumastreets zvichida kupinda kuzimudhonzo, zvisina, zvisingatokwanisi. No, no hit song, nothing. Pabeche pane matuzvi. Comment yako yawakanyora kwakamuchacha ndaiona, ndati zibeche rako Maloti, zidzoro, zimusoro rinenge chidhambakura. Dakuya uchityisidzira vanhu udazive Maloti anozotuka. Watuka vana Thomas Chizhanje, watuka vana. Inini ndakanakira kuti handituki munhu asina zvaandiitira. Kutuka ndinotuka, asi handideni munhu asina chaandiitira. Inini ukada kuya nezidumbu rako risiri kuzikanwa kuti mwana wako wakanomuhura naartist upi kana kuti wakanomunhonga kupi, ndinokubvanyangura bvanyangura. Handisi vana ritsi vanouya vachiita zvekukunanzva kumhata vaya vaya. Zibeche rakashisha. He, ndine mari, my parents are rich. Munhu ari rich anogara mukaflati. Kana uri rich, peka kaunogara kuBorrowdale Group. Zisoro rinenge chidhambakura. Fuck off. Dakuya uchinimisira zibeche. Uri desperate iwe shamwari. Unongouya uchi he, uri kuda kuita fame, but hapana fame. Iwe unenge Chihera, hauna confidence. Ndakakuona rimwe zuva wakapfeka sketi yeblack uchiita kunge munhu afirwa ari kuchema murume wake uri pastage. Kuzozvinzwa hanzi kumhata kwaDJ uno. Icelebrity ripi rinoita matuzvi akadaro? Haufi wakaita celebrity. You wanted to be Windsor, but you can never take chipo chaWindsor. Sit somewhere, shamwari. Kamu kaguva kako kauri kufamba nako kayakaya, kaguva kako kayakaya, ndinokatuka makuseni, masikati, manheru, mukaswera marambana. Murume wewe, kamunhu kakaonda kuita kunge kakadya purasitiki, zisoro rinenge musoro webhazi wechiatiko. Da kutuire nezidzoro panapa. Uda uite kuita nhumbu yako ine pamuromo, uda kuita masara ako kwaIsland. Satani wako Maloti, zibeche. Haunyari kuvhura zibeche rakashama iroro uchivhurira kamunhu kaakufa nemabrongo nemadrugs. Hanzi my boyfriend is talented. Which talent? Tisu tinoona talent. Talent wakatoriruza pana Windsor paya paya. Muri kumanikidzira, hapana talent, hapana zvinora. Hulengende hona, hulengende, hulengende. Enda unoona masong chaiwo chaiwo kuvanhu vanoziva kunonzi kuimba. Inda uda utyisidzira vanhu iwe kuti nekuti wakaenda kuSouth Africa ukanoba, wofunga kuti hanzi unofunga kuti isatina kugara kuSouth Africa. Isu taifamba nembavha dzairura muSouth Africa, tichitenderera nembavha dzaidzingirirwa nepfuti nemapurisa. Takagara South Africa ichaendwa nevhisa re2000, noti South Africa yako yaunouya panapa uda kutimisira zitsoro rakazigerwa zizuda rinenge mupostori. Tsak, da. Ungakutyisidzira kuti social media yese because wakauya ukapeta Tatelicious kataiwa rega tisaipindira. Inini manje ukada kunditanga ndakanyarara ndinokubvarura bvarura nekamukomana kako kaya kaya. Mukomana anoiswa vhudzi repingi kuda kuzviita vana Rick Rose. Kuda kuzviita macelebrity aya murume waEmber Rose. Sek, Tatiana Fakai Jen, ex bandit supporting another ex bandit. Uda kuya uchityisidzira vanhu vana I drive different cars. Who cares? We don't care. We drive expensive cars too. That's your car. It will never be my car. We don't care. Uda kutosilenza Zimbabwe yese. Hey, kumhata kwaDJ ino. Hey, kumhata kwaKing Solomon. Kumhata kwaThomas Chizhanje. Nevanhu vanobatsira vana Thomas Chizhanje vakapinda muindastiri kare kare iwe usati wamboya nezidumbu zenera rako rausiri kuziva kuti wakamitiswa nani. Fuck off. Inini if you play with my name I will go for you. Ndokugofa zidumbu rinenge renzou. Kuzososatonyara kuya wakamisa zidumbu rinenge chituta matuzvi chabva kudya 10 kg yemadhodhi uchida kudada nenhumbu yako. Unofunga kuti nhumbu yako ndeya Jay-Z here? Nhumbu yekachibhonda kamukomana kanofamba kane maziro mukanzwa nekupiswa nemafuta ako futi. Tsak! Celebrity wannabe. Hasha neshungu dzekuda kuita celebrity. Ukaona ana Ritsi vada kusumuka uda kuvaparadza. Vane umwe uya uya anonzi Colorful uda kuvaparadza. Uchida kuzviita unge inini manje handineti. Indokutuka kubvira uchiri nhumbu kusvika chachana. Futseke, stay in your lane. Usiyane nevanhu vasinei newe. Unonondinyora kuti kechina kechina uno hauna nzvi mukosho wakamuchacha nezita rangu iwe maloti we zibeche rakatizwa nahwinza. Zibeche renzara nzara. He ndinoshamisira kutsvuka hakusi kunaka hauna brain iwe. Hakuna mucelebrity angasumuka akaita chinhu adanana neshiri inenge iwewe. Wakada kuuya panapa ukada kutsvaga mbiri he hwinza ha hwinza he hwinza uchinyengesa hwinza zibeche rinenge bhuwa matindindi. Zvikaramba hwinza akakushipa akakurasira ukaenda from bed to worse kubva kuna hwinza munhu ane chipo chino chekudzvova kunonotora kano he hurengende hurengende kamukomana ke uti zimhino ungati chimusova ubhinya kobva kati fesi yachona ine zvisasa futi seyashushu. Fuck off maloti. Fuck off neni unenge wabhuka correct match. I'm always open for business and ready. Hi Mamilo, Mama Doc, how are you Mamilo? I love you. Da utimisira zisoro rinenge Jojo Tank nezidumbu. Uda kuya uchidada nezinhumbu nhumbu. Ungatidadire nenhumbu yechibhonda. Mukomana anonyadzisa kusheya uya uya shamwari. Wakamitiswa nebhurongo iwe wakatakura bhurongo. Fuck off maloti. Next time stay clearance and stay in your name. Because indinosiya maenemy angu ese ana kamuchacha ndikakubvarura ukanosvodza nhumbu yako. Sade kuya uchiita masara ako ekuda kunzi nevanhu anopeta he anopeta he anopeta. Isusu ti we have got that energy shamwari to insult zvishiri zvinenge iwewe. Hauna mbiri yako ndei kunze kwangoti kumhata kwa DJ ino kumhata kwa DJ ino he vana nhingi he cheap as promotion he uchida kusvikodhisa vanhu vese he my mother have money show us your mother's bank account. Uda kuvhundutsira vanhu nekunzi wakatsvuka nekuti une mazitako anenge mavhasi emaruva. Mazidako racho rakaomarara ungati ihovhoni yezvidhina. Dai uinewo magara anotombotambisikawo kana dai wakaita saana Kiki Badhasti aiti tingavhunduka. Zidumbu nekuku kuzidundundu robva rati mazitatu ungati zimunhu rengozi. Roti mazitako zidako racho hwani ungati zijojo tenge mazitako anenge ngomba dzembakumba. Uda kuuya pana vanhu avhunduka une matako une matako une shepi yakanaka here iwe maloti. Mwana mudiki akadaro anoita zidumbu rinenge nzou yamitiswa matriplets. Fuck off. Fuck. Ndine mota ndine mota. Tinoziva kuti kuZimbabwe mota dzinoshamisira but kunoko hatinei nazvo izvi. Hey, I've got my second car. Hey, I've got money. Munhu ane mari anogara mumukuku wekumbara achirumwa netsikidzi. Panyo. Ini ndinokudambura iwe maloti. Stay away from my problem with the international thief. Pakatanga madisaster wanga usipo, wanga uchiri kutoba kuSouth Africa uko uchifamba uchirova vanhu ngunzi uchiti celifoni celifoni mbavha gororo another chidhumo namasendeke. Tanga wapepa kamukomana kako ako kane tutako twakapinda mukati tunenge 2 pints dzemukaka. Unganyatsode kuuya kuuya panapa uchidadira vanhu iwewe pamasocialite nemacelebrity ese kuvata nechinhu chakufa chechiya chinhu chekuti mhepo ikauya chinotutwa nemhepo. Hanzi my husband is being hired, my husband is being hired. Ndiani anohaya hulengende? Ndeipi hit song yahule? Tiudze one song. Hey, malongwende, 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 zvine noise, hazvisi kunakidza. Hapana hit, hapana hit. Musamanikidzire chicelebrity. Kana zvaramba chingobayai malive muchingoudza vanhu mhata yavo saana Ketina, kwete kuda kunyepedzera. Hanzi ulenge kuzoenda pastage kana hanzi vada mafuta, he vazodiwo hezvo, wapisa kamukomana kaya nemafuta like shushu, like kahulengende. Murume wangu hatuki. Isusu manje tinokubata panonaka pamheche ipapo pasiri kuziva kuti pakamitiswa nani mwana weZimudenzo. Chasara kunzi mwana nhingirikiri bhurongo dakuya uchidanda panapa. Hehehe, ini ndinokutuka kubvira uchiri nenhumbu, igosvika 9 wanzi nchituka, igonosvodzewa, igozvarwa kamwana kako kebhurongo ikakako ndichipeta everyday. Siyana ne, don't ever mention my name mumapost or kumacomment section evamwe vanhu. Usafunga kuti ndiri bofu. Kuda kuuya nezidzoro rinenge musoro wegonyeti panapa kuti vanhu vese, iwewe uda kuuya uchisvotityisidzira kuti nekuti wauya nemukomana akaiswa vhudzi repingi mumusoro mako. Tipe hit song yahulengende izvezvi right now, to play hit song yahwinza. Tongofamba takadaro, topinda pasong yahulengende. Hulengende chii? Bhawa ripi rinonzi hulengende? Kamwana kane mazimino, haunyari maloti nekukura kwakaita mazidya ako nezibeche rako rinooneka nepaindaneti nemazitako matematema ayaya. Kuuya pano uchiti hulengende my boyfriend, my husband. Desperate hure, hure. Hanzi I had to leave my beautiful home to come and live. Iwe shamwari, chingoudza vanhu kuti une desperation yekuteera tukomana tweZimdancehall because you want to be celebrity. You are dying to be a celebrity, but hazvina kadhati zvawaitindinyara pastage zviye, tindinya, tindinya, tindinya zidumbuko mazitako. Macelebrity atinoziva ekuAmerica kana kuna ana South Africa vasii zidumbu rinenge chituta matuzvi panze. Uda kutouya uchitityisidzira nemusoro unenge chikotope, zidzoro rakagerwa zizuda nezisoro rinenge ruware rinenge manzuma. Choda kuye chityisidzira unanze kumhata kwaDJ ino nefesi inenge mombe yanga ichitunga pasi. Ah, to hell with you shamwari, isusu tinoku I'm sure mazvinzwira mega. Keti Masomera ari kudedzera kuti ndoda kukutuka zihure remunhu, unomira namaititi nekuti unozviziva kuti mese muri mahure, hapana zvaungandiudze, ndoda kukutukira chimwana chako, uri zinherera. Saka Keti ataura zvinhu zvakawanda achiti ndikakuona uchindituka uchiti inini ndinonzi Ketsvinya, ndiapi mapowers auinawo ekuti undituke undinyombe? Iwe wagara uri hure, wagara unomira namaititi. Haana kufara nazvo Keti Masomera. Thank you so much. Don't forget to